Pane nhau iri kufamba ichitenderera munyika medu, nyika yeZimbabwe, patoona kuti aiwa mashoko anobuda achiwishiwa kumutungamiri wenyika as a birthday message akainvolvewa aiwa mashoko rest in peace. Taona kuti oreza maspeculations ekunzi aiwa pane marising protests angada kuitika munyika yeZimbabwe and chaos. Sanamila mashuka anobuda nyoko pana vanoti vosubscribe wolike turn on the bell kuti mna mzimu wachiti. The discussion surrounding Emmerson Mnangagwa's leadership and the backlash he faces is both complex and necessary. The recent uproar over someone allegedly wishing him rest in eternal peace raises important questions. Is Mnangagwa above critique to the extent that even a controversial remark about him comes a criminal offense? Whether such a treatment was made with intent or in jest, it touches on deeper issues of leadership, accountability, and the value of human life in Zimbabwe. Mnangagwa's regime systematically dismantled the potential of millions of Zimbabweans. His government, known for its rampant corruption and violent suppression of dissent, has cultivated a culture of fear and impunity when his loyalists target those who oppose him through intimidation, torture, or even murder. Why do his inner circle and supporters remain silent? This silence speaks volumes about the value of those who surround him. Ndomasvika tiri kuona kuti aiwa pana pachitiko chatoona kuti aiwa chinoitika the ruling party ZANU-PF patoona kuti mutungamiri wenyika aiwa anowishiwa birthday wish but achiinvolva mashoko ekuti rest in eternal peace. Vanhu vaiva vachiti aiwa zvaitova necessary noda kwokuti aiwa the ruling party ZANU-PF aiwa yaka destroy kana kuti dismantle the potential yevagari venyika yeZimbabwe. Zvavakuona kuti aiwa zviitiko zvakuitika izvi aiwa inhau dzekuti vanhu vanenge vakujamuka, aiwa vanhu vakunenge vakuda kuita maprotest kana kukonzeresa chaos pamutungamiri wenyika yeZimbabwe nekuda kwekuti aiwa havasi kugutsikana nezviri kuitika. Vanhu vanyatsa kuona reality kuti aiwa hapana kwatiri kuenda. Votidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mashoko anobuda nyoko hapana pamuzimu ai anoti vosubscribe wolike turn on the bell.